Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi erari mwezuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi tiri mumusha weWhite Cliff uko kwaitikawo chiitiko chinoshamisa. Zvakaoma Mandlovu uthini? Zvakaoma siyalibingelela muli yeZimbabwe yikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Namhlanje sisendaweni eWhite Cliff lapho kulesenzakalo esenzakale khona esibuhlungu esizwisa usizi esingakwaziyo lakathesi ukuthi sibamba ukuthi kuhambe njani kahle kahle. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama, uMandlovu wenu ospecial. Yes, nasi unotaona pana mama Nemwana bese Vakawanikwa Vakafa chauraya vanhu ava atikuziva kuti chi asi vamwe vari kufungidzira kuti vanogona kunge vakomita suicide. Izvo hazvichazivikanwe asi zviri kunzi zvakare nzvimbo ino inzvimbo inogara ichiendwa nembavha. Pavafira hanzi pakatombowanikwa zvinhu zvanga zvabiwa nembavha. Ikoko nokusithola kulo mama lo mntwana abafileyo asikwazi ukuthi okwenzakale kibo kungabe kuyini. Akodwa ke nxa sisizwa abantu bekhuluma abanye bathi kungabe kuyenzakela ukuthi ucommit isuicide uzibulele uqale wabulala umntwana wasezibulala yena. Kodwa ke abanye bathi indawo yona leyi ngani isiyande ubugebenga obuthize okungabe kusenzakala ukuthi mhlawumbe engabe ebulewe kumbe wenzakale njani, ngoba lapho afele khona kwake kwatholakala kulezindishi kulezinto ezazitshontshiwe okuyinto esimangalisa ukuthi sibambe ukuthi sibekwazi ukuthi kwenzakaleni kulaba ababili abafileyo. Regaiti taure neruzhinji ruri pano tinzwe kuti vanoti chisenguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinotanga kusentienda kumvura inonetsa kamavhiri. Ndikatangonzwa kuti kuseri kune munhu aita se afani mwana. Ndotouyo kwateta kunoku munhu amuona angakatewo zvimariwa zvake. Pane chikomo muno muWhite Cliff North. Pane kachikomo saka mukomana anoteya mariwa. Apinda mugoma chinoti kumariwa kuye wanike mai nemwana vakatoita se vakafa zvibhegi chii radza kuti vanenge vamwa poison vanhu ameno kuti vanozoita kwa urongo kuita verifications kuti vafane asi chataona kuti afa nechi poison zvikuru kuti atanga futi kutouraya mwana wake iye achizoita se achizofa. Ndo vanhu saka mbiona vakaungana sekufunga kwenyu mufungidzwa kuti chingava chii chakonzera kuti zvisvike pakudai? Ndikuona sekuti seizvozvi zvekuperera kuvarume kuperera kuvarume hakudiwe. Advice ndikupa vakadzi vechidika varume avaka musanyanye kuperera vakomana. Zvinozokusvitsa muna tesera izvo wauraya mwana kwenyu kumhuri mashota
indaona ngenyaya ndiyemurume ndiye mjolo nyaye ndiyemurume kwete mujolo kuti murume ndofunga aita girlfriend here chichi zvinoita kuti munhu anga achishungurudzika zvekuti kozi kuti titi iye ane nzara aiwa munhu arikurodza kuti munhu anotodya chiguta saka zvingoreva kuti mukadzi uyuko nyaya varume kufira mwana wamwene kwaita asi kwavo ndokwashota saka mukadzi uyu aziwe muno muWhitecliff haziwe muno muWhitecliff asati azikanwa kuti ndokupi kubva itatozvinzwa ndiri kumba kuti pane munhu azvisungirira afa kufa kwake hatasanzwa kuti afanei but kuzouya tichiona kuti chiwo chaitika nofunga tatamboita awa tisatauya patazouya ndo patazoona kuti zvekuratidza kuti kumwa mushonga nokuti kana mukasvika padhuze munozonzwa kuti pane piritsi rirunhwa ipapo mwana wake aripo pasaidi iye ari kuratidza kuti atomborutsa kurutsa kwacho anenge ambozama but zvine zvatorambawo zvazvo asi ari kuratidza kuti kufa kwaaita amwa mushonga tingati chii chingakonzera kuti amwe mushonga zvese nemwana wake zvinoitika manje mukugara zvinozonetsa manje zviri pakawanda chekutanga togona kufunga kutsvaga nyaya kune munhu atanga kuona inogona kunge riri girlfriend watadza kuwirirana kubva afunga kuti ndikauraya munhu uyu ndozoti ngatiisei zvemushonga tozodii kuti zvinzi afa azviuraya pozoita kechitu kekuti vanogona kunge vari kunesana kumba kwavo zvisinei nemunhu aona kana zvichinge zvadaro munhu aona haasina umhosva ipapo asi zvinogona kuti zvokunesana kumba kwavo uzongofunga kuti apeta kuzvipedzisa ndakadai zvese nemwana wangu chindiri kumba ndalabva kumba ndasvika chinzi pane munhu amwa mushonga ndasvika ndobva ndaona maonero ataita asi kuratidza kuti munhu zvechokwadi amwa mushonga asi maonero andaita inini ndezvekuti anenge atanga kupa mwana uzi chaita kuti tione kudaro ndechekuti mwana anga akanyatsoradzikwa zvakanaka iye ndokuzva zvipesa umwa mushonga saka ndifunga pakuzorwadziwawo nokudidika ndopanga achidza kuti pakubvicha kunga achinoita paazonga anga ari paazofira nepafira mwana pane kadistance zvapeni asi zvikuratidza kuti mushonga womuonera andaita toshamisiko nechiitiko chaitika ichi isu takabirwa ndofunga pane about a month tikasvika pani ipapa same pataona pane munhu ndopatakaona pane zvinhu zvakange zvabiwa tazotoshamisiko nhasi tichisvika tikuona paane munhu mimi munogara kupi ndinogara kubva pane imba iyoyo tinojamba imba 1 panext pacho pa3rd imba yacho kuno kuWhitecliff right saka muri kufungira kuti pano pane zvinoitika pano pagomo pano because chaitika apa ndechekuti tazoshamisika nhasi tiona pane munhu last time takaona pane zvinhu zvakange zvabiwa zvane nguva yakareba sei zvaitika zvabiwa mabirwa pasofira munhu svika kudizeti kumapurisa takangosvika tikavaudza kuti pamba patinogara pabiwa papazwa 2 rooms asi taona pane dhishi panext ndofunga tajamba imba 1 yechi3 yacho ndopatakaona pane zvinhu madhishi atakaona aripo asi mapurisa havana kuuya kuzotarisa pakaitika zvinhu wamuswa 5 ndine nyaya iri munhu wacho ari kupi ari kumapurisa zvimwe zvinhu ndakazviwana apa pacho pana vanhu apa paive namadhishi chete saka iwe nzvimbo ina vana mune vana mbavha asi vanhu vanovanza vachiviga vabereki vacho ndo vanovanza ndo dambudziko raitika munzvimbo muno maita mbavha ndakaemtigwa 2 rooms dziri panext door ndembozvibvumi zvimwe zvese izvo ini ndongototaedza kuti harepwa kana kuti peno zvavamuita uyu mwana hongu manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana tonga itinzwe chii chakaitika kuvashakabvu watowo mubvunzo uyezve semaongororwa zviri kuitwa Harare munzvimbo ino yatiri anonzi abva munzvimbo yekuwadzana asarudza kuti auye kunge achifira munzvimbo yeWhitecliff. Chikonzero mushakabvu anochiziva, ndiye ega anochiziva. Njengokuzwa kwenu balaleli emakhaya sithemba lizwile abantu abachiya-chiyene bekhuluma, abanye bathi mhlawumbe ebehluphane le ndoda yakhe wasecabanga ke ukuthi ezibulale, abanye labo bathi mhlawumbe ugebengiwe okwaziyo
loyo nguye nje kuphela thina asikwazi ukuthi sibekwazi ukuthi sibambe sithi yikuphi okwenzakaleyo. Siyezwa njalo ukuthi ebengahlali eWhite Cliff lapha kodwa ebehlala eKhuwadzana wasekhetha yena ukuthi hayi ngcono ngisuke endlini ngihambe ngezibulalela khatshana lemuli, okuyinto emangalisayo ezwisa njalo ubuhlungu kulaba abahlala phakathi endaweni eWhite Cliff. Sokusala kungumbuzo, sokusala kuyinto ebazwisa ubuhlungu ukuthi kwenzakala njani endaweni yabo. Chimwe zvechandibata ka muri yeZimbabwe kusawirirana kwevanhu vemitemo nesu vatori venhau. Ndofunga panapa tawanikwa tiripo takutoshanda basa zvikanzi ibvai imbomirai. Hongu ane kodzero yekuti misa asi kwete yekutaura masoko asina kumira zvakanaka. Ndo vemitemo ka ndo vanotichengetedza. Atingagodi ndo vanotichengetedza njengokuzwa kwenu valalele emakhaya kusuke kungani kube lokudonselana phakathi kwabemthetho alathi thina abemedia sisuka singakwazi ukuthi umsebenzi wethu bafuna ukuthi siuqhube kahle yini kumbe bafuna sike sime mbijana ukuqhubha. Basifica sisendaweni asisenza umsebenzi wethu kodwa batholakala sebeyibo abasimisayo sebesithi manini kancane lamakamera nicishana amakamera okuyinto esingaziyo ukuthi sithi ihambe njani. Abemthetho mele besigcine ayikhona ukuthi besilwise. Asizvisinei tinoti pamberi nebasa dai waro vagona kuziva kuti chii chakaitika kumufi uyezve Mwari atikomborera tagona kunge tichishanda pamwe chete murunyararo. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukuba lisubscribe to YouTube channel wethu Drewmas Media, taking you to another level. Ranguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Athadiwana Shekutama. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.